Masikati akanaka hama, tinokuchingamidzai pachirongwa muparidzi anoti tiunotaura mavhesi okupedzisira aMako. Takati basa guru raifanirwa kuitwa rakatoitwa. Kubva pavhesi 14 kusvika pavhesi 16 taakungotaurawo zvedu, asi hatifanirwi kunge tichipinda mazviri. Zvakanga zviri zvekuzadzisa basa rakanga rauya kuzoitwa naKristu Jesu. Nekuti takubva pavhesi 14 takutaura nzira yekundofa kwake, nokumuka kwake, nokukwira kwake. Wakanga watopedza basa kare. Basa anopedzera pavhesi 13 ipapa, pachapter 13. Pachapter 14 kusvika pa16 taakungotaura zverufu chete. Zvine zvazvinorevawo zvazvo, but hatisi kuzopinda zvakadzama mazviri. Tinenge tingobata jamba. Hatisi kutaura zvakawanda, asi tinoda kuti muzviitirewo pfungwa pamusoro pazvo. Mutsvagewo mweya kuti unenge uchikutaurira kuti chii pamusoro pazvo, nekuti hamungazotadza kuwana mubvunzo pamunenge muchitaura nevanhu, muchivaparidzira kana kuti muchivadzidzisa. Hatisi kuti musawanzogara muchiverenga izvozvo, kwete. Munozviverenga zvenyu, asi kuti mungogarawo makagadzirira. Patirikubva nhasi uno panonzi kusungwa kwaJesu, pavhesi 43 kusvikira pa52. Ndo patiri kuverenga nezvapo. Changoti taure mubishana zvedu zvatinenge tangokwanisa kungotaurawo panguva iyo ndizvozvo, nekubvunzana. Haiwa Jehovha Mwari wangu, tinokutendai nenguva yamatipa kuti tisangane zvakare, tichikurukurirana nokunyeverana pamusoro paishe wedu Jesu Kristu. Ngachive chidzidzo chinogara mundangariro medu nemumwoyo medu. Mutipewo meso ekuona nenzeve dzekunzwa. Mutizarurire, imi Mwari makanaka, mune nyasha nevaranda venyu, kunzwai nokusingaperi. Muzita raBaba neMwanakomana Mweya Anoera. Amen. Zvikanzi pakarepo achataura, Judhasi, mumwe wavane 12 akasvika. Ana vanhu vazhinji vakabata minondo netsvimbo vachibva kuvaprista vakuru navanyori navakuru. Vaprista vakuru, vanyori navakuru. Vakuru ava vakanga vari kufunga kwangu inini vakuru vamarudzi. Ndakaona Judha, Rubheni, Revhi, ana Simeoni, ana Efuramu, ana Manase. Vakuru vavo ivavo ndo vandakachifunga. Zvino iye wakamupandukira wakanga avapa chiratidzo achiti, uyo wandinosveta ndiye, mumubate, muende naye makamusunga zvakabata. Zvino akati asvika pakarepo akaswedera kwaari akati, Rabhi, akamusveta zvikuru. Ipapo vakaisa maoko kwaari vakamubata. Zvino mumwe wakanga vamirepo wakavhomora munondo wake, akatema muranda womuprista mukuru, akagura nzeve yake. Ipapo Jesu akapindura akati kwaari, mabuda kuzondibata neminondo netsvimbo, sendiri gororo here? Ndakanga ndinemi mazuva ose ndichikudzidzisai mutemberi, mukarega kundibata, asi izvi zvaitwa kuti magwaro aitike. Ipapo vakamusiya vose vakatiza. Zvino rimwe jaya rakamutevera rakapfeka mucheka bedzi pamuviri.
vakaribata, asi rakasiya mucheka rikatiza risine nguo. Amen. Nyaya inototaurwa kwose kwose anti. Kunzi munhu akatiza asina nguo. Akabatisisa ipapo. Vose vakatiza. Hazvinei basa kuti wanga wakapfeka nguo here kana kuti wakangozi. Asi apa paroda kungoratidza extent yevanhu kuti kana wakutiza usina nguo, zvirikuita kunge zvakanyanya kupfuura kutiza kwavamwe vose handi? Kuti uyo akasiya nguo yake akatiza Jesu. Vamwe vakangotizawo zvavo, ndozvazviri kutaura. Kuti vamwe vakangotizawo zvavo. Asi uyo akazoita zvakanyanya. Akabva asiya nehembe achitiza. Novambenge vati, haiwa, hapana kwatinoenda, tinokufirai. Mumwe akarasha nguo yake akaenda zvake. Akadaro achitiza murima. Hauku kuti yanga isiri iyo nguo yega yanga anayo pamuviri. Hauku kuti akanga ane imwe nguo yapasi. Zviri kunzi mucheka bedzi pamuviri. Kana andauye kana vhesi angasi. Akatiza Jesu musuwo. Jesu tinokudai. Tingambokusiyai muchitambura mega. Tinokurwirai. Ndimi Jesu chete. Ndimi Jesu watinoda. Muri kuona zvamunenge muchiita. Zvinenge zvakubudiswa pachena nemavhesa. Muchinyengedzera. Muchiti haiwa, zvimwe zvinhu zvamunenge maita maenda kun'anga. Muchiita nehurwe hwenyu makuti ndiJesu. Muchinyepera vanhu kuti munovimba naJesu. Zvinhu zvamaita nehukororo. Hukororo chaiwo. Ndozvamunoti zvaitwa naJesu. Muchinyepera Jesu. Makuti Mwari akanaka. Mwari akanaka akuregerai muchiroya. Mwari akanaka akuregerai muchiromba. Mwari akanaka akuregerai muchita sei? Zvinotora zvinhu kun'anga. Mwari akanaka akuregerai muchiita ukororo necorruption nenepotism nezvimwe zvose maizim ose akaipa amunoita. Ndina Jesu. Ndina Jesu. Muchenjerere. Mutemo wechitatu unotaura pamusoro pekunyengera. Tinotaura nezvawo mazuva ose. Zvikanzi musareva zita rani raJehovha Mwari wenyu pasina, nekuti haangaregere kupa mhosva. Mune mhosva. Musarambe muchizvitorera dzimwe mhosva, muchiwedzera kuita gomo remhosva rekureva Jehovha pasina. Zvinhu izvi munozvibhadharira kaizvo. Hamubhadhara zvenyu nemari, asi zvinotengwa nemutengo. Zvakaita kunge ngozi inoda kuripwa. Unozviripira nei? Iwo mazuva ese uri kureva nei? Ko kungonyarara zvako. Kana uchiziva kuti waita nekuromba wonyarara. Kana uchiziva kuti waroya wonyarara, woregedza kuisa Jesu mazviri kana Mwari mazviri. Kana vanhu vakakorokotedza, wongoti thank you chete. Ndizvozvo zvakakwana. Haikona kuswera uchiti Jesu, uchiti Mwari.
pawaita nezvinhu zvako nenzira dzako dzakaipa. Zvikanzi havadai pasina Mwari, havadai zvisina kuitika, nekuti Mwari ndiye abvumidza kuti kuroya ikoko kushande. Iye achiti regerai kuroya, oroya woti hanzi Mwari abvumidza kuti kuroya kushande. Tinopa mbiri kuna Mwari, nekuti ndiye waita kuti tiende tinotora uroyi tikashandisa pane vanhu. Tinopa mbiri kuna Mwari, ndiye aita kuti tiende tinoromba tiunze kuparara mukati memhuri yedu. Tinotenda Mwari. Dai pasina shoko mhomho shiya dai ndisina kuwana basa. Dai pasina nepotism dai ndisina kuwana basa. Dai ndisina kubuda dhii kumakurukota, kumakoti. Zvimwe zvinhu zvamunoreva nhema, muri kureva nhema, muri kuba, muri kuuraya, muri kuzviparurira mhosva kuna Jehovha. Chikora mitemo yese zvino. Kusungwa kwaJesu. Chinoita ndechekuti shoko iri rakataurwa naJesu iri ranga roda kupinda mumaoko avakanga vasine chii chokuita nacho. Chinonetsa ndechekuti munoona chimwe chinhu chandinombwanzokutaurirai kuti dai pasina vaFarisi navadzidzisi vemurayiro, muri kuzvinzwa, navasadhusi, kudzidza kwedu Jesu kwainge kuchinetsa. Tingadai taimuziva dzimwe nguva nenyaya dzeun'anga chete, mbunzwa, nyaya dzekurapa, ndozvatiri kutaura, nyaya dzemamwe mabasa. Asi izvo hazvina kunge zvakakwana, nekuti Jesu chinangwa chake changa chiri chekugadzirisa kereke, chekugadzirisa temberi nesinagoge. Ndo pakanga pane emphasis yake ipapo. Kana agadzirisa kereke nesinagoge navanotungamirira, zvimwe zvose zvichapinda mumuforo. Hongu panga pane madenda ekuti arakidze simba sezvaakatumirwa naMwari, nekuti zvakanga zvakarebwa pamusoro pazvo navaprofita. Asi nguva yose yamaiona achirapa munhu aiti usazoudza vanhu, uzvinyarare kana warapa. Asi hazvina kubatsira. Panga pakutoita thousands and thousands vaitouya one day vachida kurapa. Kana iri n'anga, dai wanga uri n'anga unenge wapinda mumari isingaiti. Nyange ukachaja dhora pa 5,000 akomana, kana pa 4,000, unenge waita imwe mari isingaiti. Nekuti zvinhu zvinotora musango, wakapikwira bhazi woenda kusango $10, unotora zvako uya nazvo. $20 yakwana yebhazi. Yakatowandisa futi, nekuti kashoma kuti vanhu vachaji $20 pa US dollars kubhazi. Isi tiri kuti chaja dhora chete pavanhu 4,000 na 5,000 wapinda pazuva rimwe chete. Mangwana zvigodaro futi. Paunopedza 30 days unenge usataura. Unenge usati zvekutaura navanhu. Waita 150,000. Kana vamunangagwa vatambire mari yakawanda kudai. Kodze kun'anga dzine taxi. Ameno kana makuripa kutaxi kuzinata kuassociation yenyu. Jesu wakanga wangoita basa rokurapa.
Izvi zvaifanirwa kungoitwawo nedzimwe nguva. Changa chiripo kudzidzisa vanhu kuti vapinde mugwara rekunamata, gwara rekuva vanhu vakarurama, gwara rohutsvene. Ndozvaakanga akawira kunyanya. Akaziva kuti ndakanatsa temberi, ndakanatsa kereke, ndakanatsa masinagoge, navanhu vachanotswawo, nokuti ndo mavanopinda imo, ndo mavanodyira. Zvino kana sinagoge dzenyu dzakaita setoireti, mune dambudziko chaizvo chaizvo. Mweya yetsvina ingorimo iri kutenderera zvayo. Kusungwa kweshoko. VaFarisi vakaita basa guru, vaSadhusi vakaita basa, vakuru vemurayiro vakaita basa, vasina kunyatsonzwa nezvavo kuti vakanga vakanaka pane chimwe chinhu. Vakuru vamaprista ivo vanga vari mapenzi avanhu. Ameno, hatibvumidzwi kuti munhu benzi, asi hatisi kunyatsonzwa kuti zvii zvakanaka zvavakaita. Ava at least vaibvunzana naJesu, vachibuditsa dzimwe nyaya dzakanga dzakawanda, vachibuditsa kumwe kunzwisisa kwatanga tisina kana ivo vasina. Vaitodzidzawo pana Kristu, nekuti vaenda vachifunga kuti vanoziva, voregedzwa kuti aiwa kwete, imi hamusati munoziva zvamunofanirwa kuziva. Voenda ikoko vakaita sevakagutsikana. Pachikaranga vanoti vaipwiswa kana vaenda ikoko. Zvichireva kuti vaiwachiswa, vaishayiswa. Naizvozvo, ivo vaFarisi, vaSadhusi, vanyori vakanga vane kodzero yekunyorawo nhoroondo dzehupenyu hwaKristu nokubata kwake basa rake nezvaaita. Vakwanisa kunyora kuti aizofamba nedemo achidimbura vanhu musoro vanenge vasingatendi kwaari. Vanhu vakanzwa nhamo nekudzingwa mumatemberi vachinzi uya munditeerere. Vaikwanisa kunyora izvozvo, havana kuzozvinyora zvavo. Asi vamwe vavo vakati pane zvakanaka zvakanga zvichiitwa izvi, yatimonyororei mbichana. Vakati shoko raaredu iri, takanga tiripo parakanga richiitika. Rasungwa. Kana pasine chavasingafariri changa chisingabudi, vanobva vanyora kuti wakazotipwisa musi wakati, musi wakati akatipwisa, musi wakati akatipwisa. Asi apa pane nyaya yekuti takazviregedza zvichibuda zvingavharisi chitemberi, tingashayiwe mari kutemberi. Yatimonyorerei mbichana, monyorera mbichana, twista. Toti vanhu vapinde mumuforo medu kumwe kwese kwavambe vachiteerera Jesu zvaanga achitaura. Haana kungosungwa naivavo chete. Vakuru vavaprista vakanga vane chekuitawo nokunyorwa kwenhoroondo. Madzimambo chaiwo vakaita sana Herodhi navamwe vakanga voda kuzivisisa pamusoro, navaRoma, vakanga vatoo nenhoroondo dzavo dzekwaJesu, kwavaitokwanisa kunyorawo bhaibheri ravo. Munhu woga woga akanga aripo akanga ane nhoroondo pane zvaakaona nezvaJesu nezvaakanzwa achitaura. Vaikwanisa kunyora bhuku. Havasi vose vakanga vane nungo, vanhu vazhinji vakanyora pamusoro paJesu. Vamwe vakazvisiyira kumhuri dzavo. Zvitoriko
makazvitsvaga munozviwana. Vamwe vanotokampena kuti aiwa, pane zvedu zvatakanyorawo zvaifanira kunge zvakaiswa mubhaibheri. Havatowirirana navamwe. Vamwe vakati okay, takunyorawo bhaibheri redu, tinenge tichingotora zvimwe zvinhu zvenyu zvamunenge munazvo izvi toisawo nezvinhu. Ndikuona woitaurawo rinenge bhaibheri, rinenge rakunzi bhaibheri rananhingikiri. Bhaibheri rana Pentecosta, bhaibheri ravasadhusi, bhaibheri raFaith Ministries. Harichisina kufanana nemamwe mabhaibheri atinawo. Kana kuti akatanga nebhaibheri dzvene zvinonzi muRoma. Vamwe vakati kwete, bhaibheri rakazonobuda raakuJerimani, harina kubudiswa navaRoma. Kadzi vakatokolektawo kubva kune vamwe. Asi pane vamwe vakamhanya neshoko iroro reNew Testament. Harisi bhaibheri rose, New Testament iyoyo ndiyati kutaura pamusoro payo, ndokuti ndiyo inodhila naJesu. New Testament. Saka chiti kana zvinhu dzimwe nguva zvisingaagriye nezvinhu zvemuOld Testament, tofanira kuzvibvunza kuti sei kuti Mwari atiregerere zvedu. Maona, ngaatiregerere zvedu kana tichingoitawo zvimwe zvinhu zvisingapindirane neshoko rake, zvisingapindirane nemurau yake. Iyo murau iyi munofanirwa kuibvunzurusisa. Yakanga iripo, ine nzira dzayakatsanangurwa muOld Testament. Pakazotanga kuenda vahedheni vakubatawo vachiisa maoko pazviri paNew Testament, ana makanika vakanga vauya. Nyaya dzine rudziro dzinoonekwa kubva pana mabasa maakuenda kumberi. Kazhinji gospel rinongotaura zvakangoitika, zvakataurwa naJesu nezvaaiita. Harizopa dudziro. Rinoti aya ndiwo akanga ari mashoko aJesu. Munhu akangwara ndiye anodzidza mashoko ose mubhaibheri. New Testament yose woiverenga, Old Testament yose woiverenga, wobudutsa kubva mudura rake zvakanaka zvaakanzwa, zvinotsigirana zvakatsigirwa nemurau. Chatisingade kutyora murau, nokuti kana tatyora murau tagumburwa, tatadza. Taakuda kusvikira kugehena. Taamudhenja yekuti tinopiswa nomoto. Kusunga Jesu. Herodhi wakasunga Jesu, vaRoma vakasunga Jesu, vaprista vakuru vakasunga Jesu, vaFarisi navaSadhusi vakasunga Jesu. Kana nemiwo nhasi munosunga Jesu, nokumuisa nepamunoda. Mwari anobatsira vanozvibatsira. Tinofanira kusanganisa zvemudzimu nezvikereke. Ziva kwawakabva iwe. Muri kuona? Titoone pedu. Pane patinosungawo. Ko pazvinozoklasha zvemudzimu nenhingikiri toita sei? Pazvinozoklasha zvemasvikiro nezvekuroya
nezvekuromba nedzwi raMwari toita sei? Munomusunga sei ipapo? Munozvipasisa moga sei? Kuzviita majaji nekuzvipasisa zvose, kuzvisetera exam moinyora imimi. Of course munozvipa ma-AAA, ma-excellent. Hatiregei kusunga Jesu. Isusu ndisi tinofanirwa kutosungwa pamwoyo yedu neshoko raMwari. Tofanirwa kutonzwa kusungikana kuti takanyorerwa kunzi hatiite chakati. Zvaakatema nezvaakatonga. His laws, statutes and decrees. Pane pamwe paaitaura kuti kana zvadai, kana maona situation yakadai so, mozodai murau. Zvikanzi musi wakati, murangarire chakati. Statute inokwanisa kuva yakasiyana zvayo. Zvikanzi ita ichi, regedza kuita ichi. Zvakatemwa. Madecrees. Iwo haungadaro. Ita ichi. Musabve ipapo pane zvamakatemerwa nokutongerwa. Muzvichengetedze. Ndizvo zvinofanirwa kusunga mwoyo yenyu. Zvino makazvisunga imimi, makuda kuzvikandira mugehena. Pachenyu. Zvikanzi pakarepo achataura Judhasi mumwe wane 12. Uyo wamupandukira. Weina circle wamupandukira. Judas. Munyengeri. Anga nechimwe chinangwa aripo zvake. Munozviona kuti nyangwe panyika chaipo kuti tikuronga kumisa nyika, pane vamwe vari kutofungawo zvokuti vangabe mari vangaise mupoketi. Ndizvo zvimbori musoro mavo imo. Isi kuti nyika inofanirwa kunaka inoita sei? Vari kutongofunga kuti dai taimbisa imwe mapokasi. Tondodya zvedu tichitsapfura. Imwe tonohwandisa mumabhengi ari kure. Makomana. Tinoziva kuti mombe inodya payakasungirirwa. Asi inobva yasiya yadhirositiroya here zvokuti hapasina pano. Siya pane guruva chairo. Zvobva matonositesha kuti hasi kuda kuti vanhu vaibate isi toda kungoti isi tiichengete tichiona iriko kwesisi tichizviti tine mari. Zvikanzi kugadzirira ramangwana. Kugadzirira ramangwana. Kanzi maAfricans akambotanga achatengesa vamwe vavo vachivaendesa muuranda munyika dziri kure. Ndivo vaitotengesa. Hanzi havana kuziva kuti vachazotorerwa nyika nokuda kwazvo. Vaonekwa kunzi havana kana basa rese vanhu. Mapenzi avanhu. Imi makupinda nei? Izvozvo zvimwe chete zvokutengesa vamwe venyu. Zvekuvaisa muovati. Imi makasitesha zvenyu mari. Muchatorerwa mari idzodzo mugosara musina. Mugotsikirirwa pasi futi. Nekuti maita nehubenzi. Akanongofunga kuti zvinhu zvakatobva zvatongosanduka zvachose. Kana musingadzidze mucharamba muchidzoserwa ipapo kusvikira madzidza. Nekuti muramba kufundazvo.
Unotoona mumwe munhu achiona mumwe munhu ada kutrai kubudirira. Zvakatonakawo munhu ari kuisa effort yake, ari kuisa ungwaru hwake, haana kumukonesa. Kana akaona munhu arimawo aita zvakanaka, angosvika achindoti gohonde rake kuti agodya zvake kubhawa, agodya navana vake, agopota achiflya achienda kwaanoda, agodya nemahuri. Zvashandirwa nemumwe dikita. Mumwe munhu anga asingarare asingadyi, ongosvika kuchitora chete. Tiri kuunganidza mari, tiri kutengesa zvinhu, tiri kuunganidza forex. Makutora forex yacho muchinoita zvinhu zvisina nebasa rese. Kana muchiita maprojects, munovakisa zvimaprojects zvisina nebasa rese, zviri unnecessary. Munongogona kuvakisa maairport chete muchitambisa mari, nekutenga zvimotikari zvisina nemusoro wese, zvinodhura. Kuti mungowana kati chete, muona chamangaisa mhomho. Muri vatengesi, ndimi vanonzi vatengesi number 1. Uri mutengesi iwe, ari sell out. Kuuraya maindustry ese necorruption, maparasitol ese necorruption akafa. Nepotism. Munozvisunga kana musingazvizivi. Zvichida vamwe munowanzoblema Malawians kuti ndo anouya achiita zvinhu zvakadaro. Ko munovaisireko pazvinzvimbo zvepamusoro muhurumende? Sikanzi vanhu vari corrupt, vanoshandisa mushonga. Oromba kutopinda paposition asikagona kuziva kuti unoita sei naye. Zvinhu zvinowara. Une ungwaru hwekushanda here paposition iyi? Hauna. Ungoromba chete kuti ndingonzi ndiri pashefu. Shefu wekuti unoita sei? Ungowanawo mari yakawanda. You don't deserve it. Nyika inowa. Zvino kana makaromba mese kubva kumusoro kusvika kuzasi, nyika inoparara. Tichatotsvaga mushonga wekuti kana munhu achipinda basi tombotanga taona kuti haasi kushandisa mushonga here. Kana pakuitwa zvemapromotions tomboona kuti vatiri kuda kupromota vacho havasi kushandisa mushonga. Tinotsvaga chifumuro checho. Tinongofumura kuti uya pane zvaakabata, tobva tiri kusiya. You don't deserve it. Uri kuda kuita zvemushonga. It's not on merit. Zvikanzi akasvika navanhu vazhinji vakabata minondo netsvimbo vachibva kuvaprista vakuru navanyori navakuru. Izwi rabuda panzi tsvimbo neminondo ndo zvavakashandisa kuita sei? Kuchinja shoko ramwe. Waitonzi gara apa, nyora zvakati. Bvuma kuti izvozvo zvatakuudza kuti unyore ndo zvakaitika. Zvazvehondo here? Ko hatifanirwi kunyora zvatakaona nezvatakanzwa? Vakushandisa influence yavo kuti vaite sei? Vanyorese zvavanoda. Pakatosvika nguva iyo munhu waiuya uchitaura kuti ndakafamba naJesu takazodai zonzi unotamba. Unoda kunyorera ani iwo? Unoda kuti zvidini? Zviverengwe nani? Nzigara pasi apa. Yatione pavakanyora. Chinja apa napa napa napa. Uise zvakati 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 zvakati. Zvikanzi vanhu vanonyora history ndo vanenge vahwinazve. History yavanenge vahwina haizi yachokwadi kazhinji kacho. Inogonyorwawo kuti vaite kunge zvinonzi vaigona kuita zvinhu zvose. Hapana chavaigona. They won't accept their defeats. They won't accept their mistakes. Kuti vane mafaults havabvumi.
We are the winning party. Ndizvo zvichete. Zvinoya vakamupandukira vakanga avapa chiratidzo achiti, uyo wandinosveta ndiye mumubate muende naye, makamusunga zvakabata. Haasi kumboti angomusungai chete, hanzi musungei zvakabata. Nekuti akasununguka ipapo angatikwadza. Saka ndichanomusveta, kumunyengera, kuita sendinomuda ini ndisingamuda. Asi mobva mamusunga. Ndichaita sowo kwake. Asi munoziva zvenyu kuti handisi wokwake, ndiri kusaidi kwenyu. Mobva mangomubata kari kechwani. Kuti zvisazoonekwa kuti chii? Ndindazviita. Pane vanhu vanonyengera nenzira idzodzo. Pane vamwe vaishandisa, vanoona macrime drama vanoti good cop bad cop. Zvinhu zvakada kudaro izvozvo. At least izvo zviri clear. Izvi ndizvo zvokuti somebody from the inside, mumwe munhu akanga achitrustwa, akanga ari pakati peivavo vaakapuwa naMwari. Munoona kana kuti tipe mhosva kuna Judas, zvinoti remei, nekuti Judas anga akatonyorwa nezvake mubhaibheri nguva isati yava. Zvakanga zvakatotarwa naMwari kuti zvinhu zvichafamba nenzira iyi. Asi tarirai muone mubayiro waJudasi. Wakafa achitambudzika. Kozvino kana zvanga zvakanyorwa kunzi pachadiwa munhu achaita roli iyi, ko madingomboregererawo nekuti apuleya roli yake. Ko hapana anotambawo maroles emavillains eri mumafilmu. Handika vanopuhwa mari yavo at the end of the day voenda zvavo kudzimba dzavo nemhuri dzavo vachifara. Vapuleya roli yavo chete. Vanhu vakavenga munhu anenge achiita izvozvo. Asi ndiye panga pachidiwa munhu anoita izvozvo kuti firimu ibatane. Munhu unobva watovengwa kana nekumaraini. Munhu akatongokuona atokuvenga. Nokuvengera izvozvo chete zvokuti wapuleya role yako mumuvi. Ko ndai basa. Kana zvakanga zvakaprofetewa, mhosva yaJudhasi yakanga iri payo. Aiwa, ndokuita kwaMwari. Zvakangogara zvakadaro kubva pakutanga. Kuti kana achida iwewe, tombori anoda iwewe, asi iwe wakamukanganisira, wakakanganisa sungano yako naye, anoshandisa mumwe munhu akaipa zvake kudhara kuti akukwadze iwewe. Ndikuona. Asi kureva kuti iye ashandisa ana mhosva, anotone mhosva yakakura kupfuura yako. Muri kuzviona? Zvakanga zvakanyorwa zvazvo, asi Judhasi wakava nemhosva yakakura kupfuura yake. Ko Judhasi akazosarudzwa nekuti zita rake risina kurinzwa mubhuku. Nyambi waMwari anenge atoona kuti pane mumwe atone mwoyo unenge wakasati kwesere. Okay, vamwe vese vakashata zvavo, asi uyu anenge akanyanyawo. Ana hukororo nehumbavha. Zvikanzi handiye akafita kupuleya role iyoyo. Zvingoenderana nekuti fesi yako une mamhasuri here, ndiwo unenge uchingotamba role iya yekuti unenge uchingoponda vanhu. Wakareba sei? Ndonopuwa basa irorozve. Anzi ane fesi yakashata uyu, ndiye watinofanira kupa basa. Kana kumuita vampire, so kana kumuita mavampire asinganyatsoita.
ari western Dracula kana ngorumuita zimhondisi. Inoda kuti une fesi yakafitana nezvinhu izvozvo yangoni kunzi vanhu vangangotya fesi, vangabva vangobatanidza nyaya zvakanaka kuita kunge zvechokwadi. Judas wakaonekwa achifita description iyoyo, zvaaitoita basa achifamba naJesu. Kanzviko tadingomupa izvozvo zvaanotsvaka. Zvino wakati asvika pakarepo akaswedera kwaari akati, Rabhi, akamusveta zvikuru kuti amusunge chete Jesu. Zvangofanana nekuti ini ndine bhuku rangu randanyora, iwe uya uchiti aiwa ndinoziva mapublisha, handi kune mapublisha nemaedita emuchiziva kuti ini ndanyora chokwadi nezvichi kana kuti nhoroondo kana history. Chamusiri kuda kuti history ibude zvakanaka. Iwe uya nekuti uri shamwari yangu wokuti handina mapublisha ndinoziva, ende mari uchaona mari chaiyo, big time man. Kwete kwaunoenda kwe toenda ikoko oungondoona big time man, asi zvandanga ndanyora zvatsveyamiswa, hazvichabuda sezvazvanga zvifanira kubuda. Unzi shamwari hatina kukupa mari yako here? Wakanyora nezvazvo kaizvo, takaita zvatakaita isu kuti bhuku ritengeswe. Tora mari yako wakanyarara. Murikuona? Judas akaita neunyengeri hwake, akapuhwa mari yake. Akapuhwa mari yake akazi ngagoiramba later on. Wanzi watengesa Jesu kai? Watengesa shoko raMwari? Wakuda kuti richinjwe later on? Hazviiti. Zvatopfuura, yatofa. Wakushama kuti ndizvo zvandanga ndichida, handizvo. Haiwa, torai mari yenyu back. Hakusina. Taita chibvumirano, ndakakupai mari, takakupa mari. Iwo wakatengesa Jesu, ndizvozvo izvo. Hauna kuda kubudisa Jesu pachena, wakafarira mari kupfuura chi? Kupfuura inzwi raJesu. Zvikanzi ipapo vakaisa maoko kwaari vakamubata. Zvikanzi Jesu awedu. Jesu akambe ngari wevanhu vose achivataurira zvokwadi. Zvikanzi wawedu, taakuita zvatinoda naye. Shoko iri taakuita zvatinoda naro raredu. Zvino mumwe wakanga vamirepo akavhomora munondo wake akatema muranda womuprista mukuru, akagura nzeve yake. Avhomora munondo akatema nzeve yomuranda womuprista mukuru. Zvinorevei chii izvozvo? Zvikanzi iwe ndinoziva kwawakabva, ndinoziva ari kukushandisa, asi unoda kuti unzwe chaizvo chaizvo zvokwadi pamusoro penyaya iyi. Usazvoibuditsa zvako kune kwauri kuendawo, asi zvokwadi wava nayo. Kanzi akakugurwa nzeve, zvoita kunge zvinonzi akanzi asateerera. Kwete, ndiye akatopuhwa gospera rakaita sei? Rakatozara razvokwadi. Muranda womuprista mukuru achiziva kuti ndiani, haasi kutaura. Zvinongonzi ndiSimoni. Roli yaSimoni chii panyaya yegospero hatizivi. Wakamugura nzeve ndiani? Vamwe vanoti anofanira kunge ari John, vamwe vanoti aiwa ndiSimon Peter akamugura nzeve. Zvichireva kuti pane mumwe munhu aita zvaanoda naJesu, pane mumwe munhu akazinda neseri nokumuranda womuprista mukuru. Muprista mukuru angangokunyorerai zvaanoda kukunyorerai kuti murambe muchiendesa
mataitsi enyu kereke, murambe muchiunza mataitsi nezvipfuwo zvenyu nezvezvitsva kuuye kutemberi, nekuti ndo pavanodyira kaipapo. Asi shoko chairo rakaenda nerweseri, rakaenda kumuprista mukuru. Zvokwadi yakaenda nerweseri, yakaenda nani zvokwadi iyoyo. Johani akanga aripo, zvikanzi aizikanwa nemuprista mukuru. Peter ndiye wakavhomora munondo, wakatema nzeveche yemuranda womuprista. Saka chii zvakaunzwa muranda zvichida zvakanotsinhirwa naJohani, zvichireva kuti muprista mukuru aiziva chokwadi, kana kuti vaprista vakuru vaiziva chokwadi, vakanga vane gospera chairo chairo, nyange zvavakarambidza kuti vanhu vakange vachinzwa gospera panguva iyo, vakanga vanaro. Mabudiro arakazoita richibva kuvaprista vakuru richienda kune vamwe ndozvatisingazivi kuti ndianani vavakatuma kuti vabuditse, nokuti vanga vasingakwanisi kuenda against establishment, kuenda against chiJudha. Vanofanirwa vakatoshandisa mumwe munhu kuti abude aende nazvo zvinonyorwa kumwe. Takatarisa Ruka, Ruka ndiye akaenda akanonyorera Theophilus. Makanga ari pedyo naPeter, achiziva kuti makanga ari pedyo sei nemuprista mukuru. Johani tataura kuti akanga ari pedyo. Mateo wakanga uri muteresi. Naizvozvo relationship yake nemaauthorities yakanga yakaita sei? Inofanirwa yanga yakanaka. Vaizivana nokuda kwehistory yavo yakare. Maauthorities anoda gororo, nekuti makororo kwacho. Kana usingazive ukororo hwavo ungakanganisa basa ravo, nokuti havangodya ipo pavakafanirwa kudya, vanodya pakuru. Vanoda munhu anoziva zvaanoita. Which may mean kuti relationship yaMateo navaprista vakuru ava yanga isina kuvharwa nokuda kwaJesu. Dzanga dzingori internal politics dzoga dzoga. Vaitoziva kuti Mateo ndewavo. Vanga vasingade kumuhama, vanga vasingade kumukuvadza. Ndiye munhu dzimwe vaitouya vachitovataurira zvokwadi yaKrisitu. Ruka naMaka, toziva kuti Maka akawana dzimwe nguva kuna Peter. Ruka wakaita research, zvireva kuti vaizivana nevanhu vose. Johani anga ane first hand, nokuti kubva pakutanga anga aripo. Muri kuona mamiriro azvakaita nemaconnections avakanga vanawo novoukama navaprista navafarisi navasadhusi namaelders. Panga pane hoche koche samwe. Ndobati kuti wakavhomora munondo, wakakatema muranda womuprista mukuru, akagura nzeve yake. Ipapo Jesu akapindura akati kwavari, mabuda kuzondibata neminondo netsvimbo. Zvanzi iwe munoshamisa. Muri kuuya neminondo netsvimbo kuti mukanganise shoko. Ko zvandaiparidza mutemberi makadi kundimisa ipapo kuti iwe uri kuparidzirei kudai? Makadi kundisunga ipapo. Muri kunzwa zvokutaura? Ngatipedzise kutaura. Takataura kazvokuti wakaisa maoko kwaari
vakamubata. Vakubata chishoko vachiinfluence. Zvino tataura zvekuvhomorwa. Verse 48. Ipapo Jesu akapindura akati kwavari, mabuda kuzondibata neminondo netsvimbo sendiri gororo here? Ndakanga ndinemi mazuva ose ndichikudzidzisai mutemberi, mukarega kundibata. Asi izvi zvaitwa kuti magwaro aitike. Ipapo vakamusiya vose vakatiza. Zvoita kunge zvinonzi vakanga vamubata ndo vakamusiya vakatiza. Akanga abatwa nani? Akanga abatwa nowokwake kuti asasungwe, kana kuti akanga abatwa navakanga vauya naJudhasi. Unoona shoko mamiriro rakaita ipapo. Makashandisa tsvimbo namabakato kuti muchinje gospera raakubuda nekuserera ranga rashandisirwa tsvimbo namabakato. Imi muri kukanganwa kuti munhu akanga ari mutemberi achiparidzira vanhu vose, nemiwo muchinzwa, hamuna kumusunga. Atopedza basa rake ndo pamuri kushandisa tsvimbo revhiri. Zvamangoita izvi mangoshandisa izvi, mangozadzisa magwaro. Basa rakapera kudhara, hapasina chamuchasunga. Vanhu vakatonzwa zvandakavakurukurira, vanhu vakatonzwa zvandakavaparidzira. Nyange makabuditsa renyu iri haritendwe navanhu. Rinotonotendwa kusingazivikanwe navanhu, vasingazive nezvazvo. Ndokwa ringatonotenda. Gospera renyu harisi kuzoshanda. Vanhu vane zvokwadi. Zvanzi ndopa vakabuda pape vakati, ari kutemba vaya vakaparidzira, vakanga vari mumasinagogo, nevakanga vachiuya mutemberi, vakanga vari vadzidzi vake vachipota vachimuteerera, vachienda kunoteerera. Zvikanzi hativatsvagei ivavo, tivarakashe, tivasunge nokuvauraya. Kana tavasunga nokuvauraya, ndisu chete tavaridzi vegospera. Ndikuona purani iyo haina kushanda. Havana kuziva kuti vanga vakatangirwa kufunga kudhara dhara. Pavakatongotanga kuita izvozvo ndo zvakatozokonzera kuti gospera riri spread. Gospera razvokwadi. Zvino dai vakanyarara zvavo vangoti zii sembwende, raingofira mukati mevanhu vakagara zvavo muJerusarema. Kurova kwavakaita vanhu, vanhu vakatiza naro. Chavagona hapana. Vobva varakidzwa chaizvonzi, hai munozvita vakangwara zvinhu, hamuna kunyatsomvara. Asi dai vanga vachikokoredza vanhu vaya vachiti, we mutipeche magwaro enyu. Vachiuya. Zvinonzi unofanirwa kuchengetedza vavengi vako padhuze. Notongosiya vachiita zvavanoda kunzoko, kwavanokudhemeja. Ngavauye padhuze. Uchitaura navo. Uchinzwa kuti vanoti chii. Muchipokana. Chitovaudza kuti hai zvimwe zvinhu hama kuzobudisa izvazviti. Munobudisawo zvakati. Indobudisawo zvakati. Mawirirana moenda zvenyu. Nekuti chikuita vavengi vakati chekuti vada kukontrola vanhu, ivo voda kukontrolawo vanhu. Saka vanofanira kungeita pane win-win ipapo. Makaita zvekuwirirana zvinhu zvose zvinoita zvinobhalansa. Vafunga kuti hati tinosara negospel chete isusu vaprista vakuru. Hazvina kushanda. Rakabuda rikaenda, rakatsvedza. Paziva kuti riende richifamba, rakatoenda richimhanya kuvanhu. Kuti vakanga votiza, vakanga vanaro. Vakanga ndinemi mazuva ose ndichikudzidzisai mutemberi. Nguva dzose mamuri mutemberi muchinzwa ndichitaura pamwe chete navanhu vachinzwa zvinhu izvi. Makatadza kundibata.
Hapana kwamakakwanisa kundibvunza zvine musoro. Zvose zvamaindibvunza ndaikupindurai zvakanaka, vanhu vachizvinzwa. Makuda kuti munosunga gospel papi pamunorisunga ipapo. Chidopfu chamakuita ichi. Vakanga vazvinzwawo kwake vakamusiya vakatiza. Zvaakambenga ataura zvaivo kuti magwaro anofanira kuzadziswa, vachiramba vachiti aiwa tinofanira mishe, tinokurwirai, havangaisi maoko pamuri. Chakaita kuti vaone kuti apa hapana zvatiri kuita. Rekeze titotiza zvedu. Chii chakaita kuti chivhure pfungwa dzavo vasiye Jesu? Mashoko iwawo ekuti magwaro anofanirwa kuzadzikiswa here? Avakarangarira vakatiza. Chii? Kana magwaro achazadzikiswa, shoko haringafe nenzira yavarikuda kuita. Ava vanhu vari kuwesta time yatiti vasiye zvedu. Isi tiite sei zvatakaudzwa naIshe? Wakabva warova zvavo sporo, wakabva wabva pachinzvimbo ichocho. Kana kuti vakanzwisisa kunzi kupararira kuripo apa, kunoreva kuti isusu tinotakura shoko chibva naro panapa, zvaJesu zvaguma. Ndisu tava naJesu vacho takufamba tichitaura shoko iri. Darova mufudzi boka rikapararira. Kunzwisisa kwakabva kupi all of a sudden? Kwanga kuri kungotya here? Nekuti vanga vatovhumura munondo vakati totorwa pana. Chii chakazoita kuti vachinje mind vangoti pana bhatiro esporo tichisi. Zvichida pane mweya wakariliswa kubva muna Kristu, wakavhura pfungwa dzavo vakatiza. Asi ana Pita vaifanirwa kuzadzisa zvavaifanirwa kuita sei? Kuzadzisa. Zvichida Johani akanga aripo sewitness yezvinhu zvakazoitika mushure maKristu asungwa. Waifanirwa kuwitnessawo pamusoro pezvakaitika kuna Petro. Game inenge yakatambwa zvakanaka kudhara, inenge yakapedzwa isi tisingazvizivi. Maona isina ichiita kunge mapawns mukati mayo. Tinenge chingozi nemwe enda uku. Zvatinorongawo chaizvo hapana, takarongerwa kudhara. Muri kuona? Asi hazvirevi kuti hatikwanisi kubuda tine mhosva ipapo. Hazvirevi kuti tinokwanisa kutadza kana kuti hatitadze kuenda kudenga tikaenda kugehena. Muri kuzviona? Hapana zvanga zvichazovabatsira kuswera vachirwisana nevakanga vauya vane tsvimbo nemapfuma. Vakatozviona ipapo kuti hausisiri ungwaru. Kwakuita sei? Kwakupokana neshoko raMwari, uyezve hwaubenzi. Shoko raMwari rinofanirwa kuitika kabvatiza. Navo vakutya manje kuti takabatwa isusu. Zvose zvakanga zvichishanda Kristu zvinokwanisa kuwira pasi. Vakutyira manje shoko ndimo. Vakupota vachihwanda vachiita sei? Vachizvivarira mukati medzimba. Havachaonekwa pastiriti. Kusvikira mweya mutsvene aburuka. Vakanzi zvirakidzei kuvanhu, vakazvirakidza kuvanhu. Kunetswa kukazouya kwakanyanya. Ndo panoperera nyaya yedu. Asi pane vhesi 51 yatambotaura iye kunzi zvino rimwe jaya rakamutevera rakapfeka mucheka bedzi pamuviri vakaribata, asi rakasiya mucheka rikatiza zvisine nguva.
Kanzi wotoendawo newe kaiwe. Ndowaiti unofamba neJesu. Vakanga vamubata. Akati hayo asarai makabata zviri mucheka. Ima mungandiwani. Hamunganditori mukaenda neni. Wakatiza neshoko raakanga anaro. Wakatiza nehupenyu hwake. Haiwa Mwari ngaakudzwe. Uku kwatava ndekwekuti munofanirwa kuzviitirawo pfungwa dzenyu moga. Muchizwa kuti shoko riri kuti chii. Gospel rapfuura. Saka kutaura nezvekufa kusungwa kwaJesu chichi. Asi nyange zvakadaro tinoona kuti shoko rinosimbiswa. Kuti shoko rinofanirwa kunge rimire, rakanga riripo kare, rimire nokusingaperi. Haringazununguswi, rinofanirwa kuitika. Zvakare Bwana vaprofita zvinouya zvichipfuura. Muri kuona kuti shoko ravaprofita rakasimbiswa naJesu. Naizvozvo zvakadaro yatisimbisei zvose zvatakanzwa. Murayiro yake kunyanya, nekuti ndiyo mbiri dzenyika. Nyika yakateiwa pamirayiro yake. Kanzi usava navamwe vaMwari kunze kwangu. Usazviitire zvifananidzo kana kuzvinamata. Kanzi urasareve zita rangu pasina nekuti hangarigeze kupa mhosva. Chengetedza masabata angu. Kudza baba wako namai vako kuti mazuva ako awedzerwe panyika. Yavanopuwa naMwari wako kuti ugare mairi nomufaro sezvakarayirwa naJehovha. Kanzi usauraya, usabe, usaite upombwe, usareve nhema, usachuchurawo kwako. Ava naivawawa toti zvanhasi tomirira pano. Mwari ropafadzai nzeve dzavanzwa nemwoyo yavo. Ngaizadzwe noutsvene hwenyu, nendangariro dzavo ngadzizadzwe nenzwisiso. Ngadzibatwe neuchenjeri. Mwari makanaka, makatendeka, kudzwa nokusingaperi namatwa nokusingaperi. Zita renyu ngarimupasi. Ndinotenda nenguva yamatipa Jehovha wangu. Muve navo kusvikira tisangana zvakare navo pachidzidzo chinotevera. Muzita raBaba neMwanakomana neremweya anoyera, muzita raKristu Jesu. Amen and amen.